Muri Zimbabwe, welcome to Binocular TV and Saint TV. Zita rangu ndonzi Lefi B, and this is Uncle Saint is my name. Yes, the only Zim uncle chianzazi chamai venyu. Dini na baba venyu vanototitsano kwandira ndo vanototitezvara vachitoumbira kudai. Anditi? So musabatikane neni zvatinoita panapa musakeche my feelings aditi. Aiwa. Padukecha. Please take note that this is for entertainment one, and this is also zvinokudzidzisa futi kwazvinoita. So also this is ndo maonero edu isusu. Zvekugugula nekudii aiwa Google yakatonyorwa nevamwe vanhu. Isusu ndo maonero ani edu. Number 1. Number 2, musakecha my feelings anditi. Iwe une right yekungonyora comment section. Atisi kutukana, atisi kurwa. I'm not fighting. So if you are new, if you are watching us on YouTube for the first time, I can ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'll be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook pages, Saint TV and Binocular TV. Yes. So a lot of people have been asking, Uncle Saint, who is that one we are taking videos with? Yes. So this is my young brother, right? This is the last born in our family, not in Zimbabwean family. I'm the last born mu family mu Zimbabwe. Gazvizika. Ichi gotwe chamai vangu. But inindri gotwe mumba mana mai venyu. I'll clarify. And that pajek. So guys, nasi tiri kuda kuti tinge tiri tinotaura about top 5 cleanest cities in Zimbabwe. Right? All these cities we've been there. All these cities and towns. Takamboendako. And cities and towns. So we've decided to write to give you according to what we have seen. According to what we had considered. Zvataka consider ukuthi aiwa izvi ndo zvichaite zviga zvatakaisa kuti ndo zvichaita kuti palist redu azvikwana to qualify, good to qualify. And so we will start with the number 5. Number 5. So what do we have for number 5? Number 5, the city of Gweru. City of Gweru. Midlands. Right, Midlands. So Gweru is the capital of Midlands province. It is the capital of Midlands province, if I'm not mistaken. So, and also it is the 3rd. No, it's the 4th. 3rd. Harare, Bulawayo, Gweru. It's Gweru. But in terms of population, it's number 4. Number 3 nechi. Number 3, shawazatambe nobuda muchitungwiza. Wangu zatambe nevanhu vanobuda mukwaseke. Vanhu kwaseke. Ndo pa number 3. Serious? Izvozvi. Cheka statistics dzandiri kudza idzi, ma numbers aripo. Alright. Chitungwiza. Atora chimuti kare. Saka ndisuzwa ndo number 3 like jestereka no ameno zvinozofamba sei. So tiri kuti pa number 4 we've got Gweru. Gweru ndo the home of kune chikugu Gweru kune senga nehosho. Right. Senga nehosho. Ndochi. Kunonzi senga nehosho. Pane nzvimbo inonzi senga kuti kunonzi kune hosho. Unobatanzwa. I don't know ine kamwe kakubatana kwayo zvekuti ameno makomba anogona kuti senga nehosho handichanatsoziva. Mkoba Teachers College. Yes, Mkoba Teachers. It's Midlands State University. Right. The home of Midlands State University. You can visit kana chazokupai pacheta. Iyo Midlands State University chataura nezvayo umwe musi. Patiri kutaura zvema university. Chakudzai zviwanikwa. Zvinoitika iko. So tiri pa number 4 pa number 5 pane Gweru. Pa number 4 it's just 72 kilometers away from Gweru, which is Kwekwe. Kwekwe, the city of gold. So city of gold iri pa number 4. Ukapinda mukwekwe zoishiwa unoona kaguta kakachena. The town is not that big. But it's very clean. It's very clean. At the same time chanoona kuti zvoni Kwekwe city of gold. Yes. Zvinhu zveko zvine kamwe kakungorongeka nikawo uniqueness kazvinako so. And in terms of development, they are developing. If you go to their low density, high density suburbs, you see that people are building beautiful mansions then in Kwekwe. So pa number 2,
Number 4. Pa number 4, pane Kwekwe. Let's go to number 3. What do we have? Number 3, we've got the city of Bulawayo. Kwa Bulawayo, baba. Zintutu ziyatu. And so Bulawayo, city of kings, and remember, this is the second capital, largest, and it is also the capital of Matabeleland province. Lasi, check not to Matabeleland, ndo kuno kuiva the late father Zimbabwe. Yes, VP, Nancy, Vice President, the late former Vice President. Yes, that is Joshua Nkabuko Nyongolo Nkomo. In fact, kwa have 3 VPs and those so far. Quality Dr. Nkomo, ningirikini Dr. Pelekezi Lampoko, John Landa Nkomo as well. And it Kembo Moad should be Matabeleland. I'm not sure, but it's from Matabeleland, I'm sure. Yeah. So do tingango the home of the vice president. Plus take note. Kwa Bulawayo kune wasikana wakanaka. All right. Kuna wasikana wakanaka. Chazoitaura pacheka top 5 nzvimbo dzine most beautiful girls in Zimbabwe. Kwa Bulawayo not qualify. Because kuna nzvimbo dzimwe dzine mndandi. Kuti hatasvika. Baba usatambe nemabhebhe pamurewa. Wabwenda kamurewa. Ona mabhebhe akanaka. Ariko mabhebhe ndandi. Kucross. Right, so guys, so tiri kuti pabhora. Usatambe nemndandi dzepabhora. Right. So tiri kuti pa chimwe chinhu futi. Tichitaura panyaya yeBulawayo. Ndo ine widest roads in Zimbabwe. Number 1. Number 2, ndo ine chi? Central parking. Anditi uko kunenge uchifamba mota motikari pakati plus space yekupaka zvayo kwa Bulawayo iri kwa kuite traffic kandunosa beat makuseni kana masikati town yacho haife yaita traffic ende zvinhu ndonzvimbo andikaona ine maclubs anofaya in fact chaitaura umwe musi nyayo ngatiisenze kwaya. Alright, so takwenda pa number 2, top 2. So pa number 2 pedu pane Bulawayo. Sorry, so ndopa number 3 was Bulawayo. Number 2 we've got Victoria Falls Mapopo. Holiday. And Mosio Watunya. And it. Yeah, so this is one of the best places to be. If you go to Victoria Falls, trust me, uchipinda Victoria Falls, unoita fanike wapinda kune imwe nyika. Unotanga kuona maonero, be it roads, be it kuchena kweguta, be it it's one of the best. Mweya unofema untonzwa zvasiyana. Yes. Aiwa Vic Falls yakanaka wakomana roads acho they are so clean and ariwo presentable. Hakuna potholes. Potholes andinakuona hangu akawanda. It's one of those places ine motikari dzakudhara. AC, AB, Chichi, Gaiya ari intact, ari in good shape. Dzakamira. Plus hakuna accidents kakawanda zvokweshirana hakuna. Vanyanyoita matsaona. But chinongorwadza chete ku Victoria Falls. Ukaenda by road by road ubva paBulawayo hapa kusvika ukoko. Ukaenda by road unogona kurwadziwa kusvikako, but wasvika ikoko watsiya in big unotanga kuenjoya. But I advise people kuti endai nemahelicopters enyu kana muchienda fly kuri nani. At the same time zvokusevhera time plus there's maviewers ngazive tine one of the videos ratichavaitira ratinenge chivaudza the best places and the best activities dzekuita muVic Falls. Tichariri kuya memari. So pa number 1 pedu pazuva ranhasi and pa number 1 yaenda nechimuti ichi second or number 1 hazvigona kuti tipfure paVic Falls tisina kungotaura zvemaZimbabwe lodges. Zimbabwe lodges tisina kutaura zvenhirikini zvechikopokopo. Hazvigone kuti the lion and the cheetah and the elephant experience. Hazviite. Ndo mamwe activities nenzvimbo dzekurara. Kana uri kuplana kuenda ku Victoria Falls, trust me, Zimbabwe Guest Lodge is the best place to be. Zimbabwe Guest Lodge is the best place to be. Unokwira chikopokopo helicopters. Chimira.
Wazona ndine shunguka. Guys, so pa number 1 yaenda nechimuti pazuva ranhasi Mutare province, that is Makomoyo. Mutare. Aiwa, titi Mutare, aiwa. This is the best, cleanest city in Zimbabwe. It's one city on daily basis you will see chirori chekutakura marara. Vanotsvaira ma-streets avo. Anotsvairwa every day. Vanotakura marara every day. Plus what I've discovered, once wasvika kwaMutare unotongoona wega kuti kurasa rara hakuchabvumidzi. Unonyara kukanda, unoshayiwa kuti ndori tsveta papi. Ndapedza umwe drink ukanda chigubu. Wega unonyara papi popai. Unotongoona kuti hazvichaite parara. So Mutare ende chimwe chinhu. Pai patikambonotenderera kwaMutare. Chaitsvaga chi? Chivharo chechigubhu. Chivharo chechigubhu. Takachishaya maMutare. Number 1. Number 2, maMutare. maMutare. Do you know what to say zvavakadaro? Cancel yeko inotosunga. Unotoenda kumasales. Unotosungwa kakuya. Ukarasarara maMutare. Please confirm vanhu kwaMutare. Unotosungwa. KwaMutare kana kune chinhu chinotosungisa upfuura dzimwe mhosva. Marara haite. Marara unosungwa. So kana if you are planning kuenda kwaMutare, une kahabiti kekungorasa marara. Enda une extra mari yekuzonobhadhara. So guys, what do you think about this video I'm making? Don't forget to like, comment and share. For now, Tijiti is much love.